Munaiza kujishaba hii. Mungu ya kutokufia pamuchinjika. Kutama katwa patabula. Akarazote patabula. Hauzaona urema. Darasari. Yesu Kristo. Yeje kutimu mwemu na aponesi. Ukakupo. Yeje kutimu mwemu na apono mani wakusia. Uwona mani wakusia. Ukamu no mani. Final touch. Final touch. Final touch. Final touch. What did you do, Muduri? Roboti kaske. Nikati mujema Muduri. Wenzoti kaske. Nokutisanganyisa kwa vaticha. Ndafara nemupariza atanga kupariza. Sinobva zandirangaridza. Apane mwe muimba akaimba musambo werege ainzi lakitube. Akamvaimba akati kwese kuri kungotaurwa nezverege. Ukapinda mutsiti muri kungotaurwa nezverege. Apapi pawafamba pari kungotaurwa nezverege. Ako isusu tomba tati kudiko. Atomba tati kuchirwa isi kungotaura nezvegospel raKristu. Atofamba naro chingwenda kwese kwese. Taura nezvejesu Kristu. Vapurira pamberi. Yedza nezvese zvavaigona akuti vamire musambo iwoyo hatinya kupane vamwe pandiwa yaPauro havadari rwika ivhangeri havachida kumisa chiprofita ako ivhangeri asi vanogona kurimisa vakakundikana. Amen. Anobvapurira pamberi obva ati you can change the time. Ungachinje maridziro erege aungaiplay zvakapora aungaiplay nemutsendo asi anenge achingorova rege augone kuti uchinje meseji yacho zvakafanana nezvitiri pano. Kuna pisi vangu divine avano chibata zvine simba akobva kwati efisi vangu avano bva varibata zinyoro zvavo asi meseji haina kuchinja. Haina change the message. Haina mugospel wiri. Takutaura nemwe munhu madekana ano. Pane umwe munhu adyirwa kunyara. Anga asiri kuda kuwapa nzvimbo ino manherano. Anga achitodhauta kuti ndoenda here. Achimbangotonzwa nemwe munhu achimbangoti ndakuenda. Rega ndikuudze mudikani. Apane umwe mukana akatobvumira mukomana kunyara. Asi akatowana muchato. Asi ari kutoenjoya marriage. Asi pane umwe munhu auya. Pane umwe munhu adyirwa kunyara achiuya pano. Asi nhasi ari kuzochata naJesu. Ari kuzoita mahwekwe naJesu. Ane uri muimba yako madekanano. Andi kuti uya pano. Auya kuzoita mahwekwe naJesu. Auya kusangana naJesu. Andichakumbira muverengwe shoka uya ndiverengere. Oh yes. Chakumbira kuverengerwa John chapter 14 verse 1 to 7. 14 kupapa verse 1 kusvika pa 14. Moyo yenyu irege kumanikizwa. Penzai kuna Mwari, mutendewo kwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji zvokugara. Dei kusaiwa kudaro ndingadai ndaikuudzai, nekuti ndinoenda kundokugadzirirai pokugara. Kana ndaenda ndokugadzirirai pokugara, ndinozouyazve ndichikugamuchirai kwandiri, kuti apo pandiri nemi migowapo. Pandinoenda munopaziva, nenzira munoiziva. Tomasi akati kwaari, Ishe, hatizivi pamunoenda, nzira tingaiziva seiko? Jesu akati kwaari, ndini nzira nezokwadi neupenyu. Hapana munhu anouya kuna Baba asino kwandiri. Dei makanga muchindiziva, mungadai maizivawo Baba vangu. Kubva zvino munovaziva, makavaona. Filipo akati kwaari, Ishe, tiratidzei Baba zvigotiringana. Jesu akati kwaari, ndakava nemi nguva refu yakadai, ko hauzati wandiziva here Filipo? Wandiona ini, waona Baba. Zvino unoreva seiko uchiti tiratidzei Baba? Amen. Msera Jesu haleluya. Msera Jesu haleluya. Auza neighbor yako kuti nzira. Achingoti kuneighbor yako nzira. Tikatarisa munhu zvaari
munhu zvaakatongosikwaari naturally munhu anotongokura achiziva kuti ndinofana kunamata. Zvino Satani akazviona kuti zvino munhu zvaanotongoona kuti pane chimwe chinhu chepamweya chinodiwa manziri, akabva atora that opportunity yekuti agadzire zvinhu zvake zvekuti vanhu vaone zvavanonamata. Munhu nemunhu anoda, vanhu vazhinji vanoda kunamata, anenge atongoti munhu wese anoda kunamata, asi vanhu vanozorasika chekunamata, asi vanhu vanozorasika nzira yokunamata nayo. Tikatarisa mumareligions ari pasi pano, ukatarisa Islam vanototenda akuti Old Testament iriko, vagototenda kuti vaprofita ana Isaya vakange variko, vagototenda kuti ana Jeremiah vakange varipo, vagototenda zvinhu zvakaitika muOld Testament. Asi Kristu vanomuramba. Kristu ndiye ava the stumbling block. Kristu ndiye avati ndiyatedzava vanhu kuenda kudenga. Vari kutoziva kuti tinofanira kuenda kuna Mwari. Zvino penzimbo yaJesu avo vavaisa mahomati, asi mahomati asiri nzira. Asi nzira pano ndi Jesu. Kana tiri kwedu kuno kuAfrica, vomba vati zviita kuti aproche munhu mukuru iwe uri mudiki. Vomba vati kana uchinge wakunamata unoti kuda teguru rakapedzisira kufa, rakapedzisira kufa romba rati kune rimwe rakafa kumashure, rekumashure romba rati kune rimwe rekumashure. Vanozviziva kuti pane tinofanira kunamatwa, asi nzira varasika. Tikatarisa kune vekumasowe vekwa6 pence ambotaura makuseni, vomba vazviziva kuti kuna Mwari anofanira kunamatwa. Vomba vatiziva tofanira kunamata, vomba vatotenda muOld Testament, vomba vatizawo Bhaibheri chimunya, asi votoparidza Old Testament, asi votomutaurawo nezvake, asi vongomutaurawo semprofita njire zvake. Asi vomba vasikapo vanosimudza Johani wavo akatanga chechi yavo, vomba vaona sekuti ndiye nzira, asi shoko rapana parati Jesu ndiyega nzira. Amudikani Johani agona kukuendesa kuna Mwari, Johani agona kukusvita kuna Baba, asi Jesu Kristu ndiyo nzira kusvita kuna Baba. Ndakutaura nemwe mudikani ari kuti ndinonamata madzitateguru, inoda kumbokubvunza mubvunzo. Ko handi tinoti matateguru vanhu vakafa vanotichengeta, ko vanhu vekutanga tateguru ravo rakanga riyani? Ko vanhu vavo vekutanga vaichengetwa nani? Ndikanamata akachengeta vakange variko kusina madzitateguru, aifona kuvharwa maniwe, akuna kunamatisa umwe munhu vakanga aripo vekutanga kusina tateguru. Aichengetwa nani? Aichengetwa naMwari. Zvino tiri munzendo dzepasi pano, tiri munzendo dzatinofamba pasi pano. Unazviziva here kuti takaenda pahighway apa, ukaenda wakadai unoenda kuHarare, ukaenda wakadai unoenda kuHarare. Nzira dzese idzodzo dzinokusvitsa kuHarare. Kana kune vanoziva zvendege, uchida kuenda kuUK ukanokwira ndege kuEthiopia, ukanoburukira muEthiopia wokoneka, unokwanisa kuenda kuUK, unokwanisa kana kuenda nekuKenya, unokwanisa kana kukwira kana ndege yekuDubai, wonokoneka uzonokwira Manchester woenda kuUK. Munzendo dzatikufamba pasi pano adikani, tiri kutosarudza kuti ndoenda neipi. Ndoda kuenda kuGweru, ndoenda naMasvingorodzi here, handoenda neipi, ndoenda naBulawayo here, asi ndinokuzongopedzisira ndasvika. Asi majesa kuna iyoyo hauna kana choice, ukasamugamuchira uchazongomugamuchira kuti uendeko. Zvandirangaridza pane imwe nguva ndakanga ndiri kutaura nawo si vangu, handii ndiri kuda kuuya kuoutreach yemid-semester. Zvakazongoitika zvakaitika ndivanadzi dzekudiwa kumusha. Zvino ndakanga ndari makore ndisingaende kumusha ka. Munonga vaziva kava panhu vemuHarare vanenge vasingaende kumusha. Ndazoenda kumusha paya ndakangana. Wasiya kumusha ndakasiya kumusha kusiri developed. Pandakadzokera paya ndichiburuka paya. Ndifambe ndione ndarasika. Nditsvage nzira ndarasika. Ndoita sei panapa? Asi chakazongoitika iwe mudikani. Ndakazongoziva kuti kumusha kwedu kunonzi kwaMatara ndosine muyangu. Pane light kandakazongotarisa. Ndanoziva kuti ndakangoona light iro ndakaramba chero ndakafamba nemusango sei, asi ndinozongosvika pane light. Ndichirasika kudaro ndakazongosvika pa10. Hakuna Jesu akutambwa iyoyo. Ndikurasika uchifunga kuti ndinozongokujuma. Asi ndinozokujuma. Asi ndinozokupinda munzira yechokwadi. Nzira ine upenyu. Imwe nzira dzamuri kufamba madzitateguru dzeIslamu hadzidi dzechokwadi. Kana pasina chokwadi pane chiko, pane manyepo, pane upenyu. Kristu ndiye upenyu. Pane upenyu pane chii.
zvinoitika kudai ndezvekudai. Takatombofudzo mombe, takatombofudzo mbuzi. Pane dzimwe mombe dzisinganzwi so. Unodziziva. Tanga ndini chibhuru changa chisinganzwi. Waingo chaifanira kugara musango so. Asi chibhuru zvachaita ziva. Ndezvekuti pachiri kutotiita kuti chitsvaki chigari pamba chigari mudanga. Chiri kutochiprotecta. Asi icho chaitika kana chiri musango. Chobva chaonesa kuti ndane freedom. Chobva chaonesa kuti ndakuita zvese zvandinoda. Asi chakanga chiri vulnerable kumaataki akasiyana siyana. Usakafanana nemunhu akarasika. Haatombozivi kuti ndakarasika. Anotonga kuti ndine free roll. Anofunga kuti ndinoita yandinoda. Mudikani, usingazive kuti iwewe utori vulnerable kumaataki akasiyana siyana. Kuna munhu akafanana nemunhu ari kuchikurupi nhasi. Akatosungwa. Uri musungwa iwewe. Ukatarisa musungwa. Anenge achitotsvaka kuti ndobuda negedhi ripi. Ndibude muno muchikurupi. Ari kutotsvaka woye kutoti nditobuda nayo. Zvinomanekana anhu. Zvazizira. Haziyei Jesu. Haufanira kubuda naye. Muusungwa wotomhanya zvako uchibuda muusungwa. Kuna umwe munhu akasungwa. Atomuranda. Wachipfambi kana mapfekero acho unoshaya kuti chiiko. Umwomba wamunyarira zvake iwe akaroga bhamshoti apane skini yacho itema-tema. Hauzotomboone kuti bhamshoti racho rakazvira papa nekuti skini yacho yakamotika kunge bhamshoti. Yakuma Jesu auye upinde munzira nhasi utange kufamba rwendo. Kuna umwe amai vanongotikana nemurume. Kuna umwe musikana vanongotikana nemukomana asingakaenda kumubvisira pfuma. Anongoita kuti aite zvaanoda. Iwe musikana iwewe umwe amai imimi anongobvumira akuti munhu wese apinde akunyika yenyu asingana napassport akudaro. Kuna umwe munhu potlight munomo. Handizive kuti ndingatichii. Kuna umwe musikana anongoti angouya atovhura makumbo. Atovhura makumbo. Atiuya kuna Jesu. Vandekana ano. Uya kunzira zvokwadi neupenyu. Pauri kuita hazina upenyu. Uya utange rwendo rwako nhasi. Nemiomba munyika munyare. Ndamusina kubvisira pfuma. Unokuda kungodhamba bhodha neni. Asi manerano. Jesu ari kuti ndini nzira zvokwadi neupenyu. Ndini nzira zvokwadi neupenyu. Hapana angauya kuna Baba asina kuuya nekwandiri. Zvichireva kuti nzira dzese dzatanga tichifamba vadikani hadzina upenyu, hadzisi dzechokwadi. Nhasi munhu ari kufanira kutanga rwendo rwake. Munhu ari kufanira kutanga kufamba rwendo rwake muzimu. Munhu ari kufanira kuenda asunungurwa. Jesu Kristu andinonamata uyu hamupenyu. Ukaenda kuArepia ukanovhura pakaigwa maomadzi kune mabhonzo akaora. Ukaenda kumadzitateguru muri kunamata ukatovhura makuva arimo. Asi ukaenda Palestina wakambovigwa Jesu unangotara majira chete. Mudikani madekana ano ndakuda kuti umbozama zaJesu. Haungagone kuona simba reepidemu kuti inotsukisa sei usati wamboiaplya. Haungazoziva kuti protection inotsukisa kusvika papo usati waiaplya. Haungazivi kuti Jesu anosvika papi kana usati wamuaplya. Uri kufanira kusvika paunomuaplya. Uone kuti zvechokwadi ndonzira zvokwadi neupenyu. Handichipedzisa mudikani. Mwari rimba rataura kuti namba 21 vana vaIsraeri vakatadza pamberi paMwari. Zvino vatadza pamberi paMwari. Mwari akatumira nyoka akazvine uturu akatanga kuvaruma vachifa. Mozisi vana vakakumbira kuna Mozisi. Mozisi akavanamatira. Mwari akati ikazira nyoka yendarira achatadza panyoka iyi achaponeswa. Mwari rimba rataura kuna John 3:4 akuti Mozisi zvaakasimudza nyoka yendarira mwanakomana womunhu anofanira kuti asimudzwe. Vamwe vari sine dambudziko vanhu panguva iyoyo yaMozisi vakanga vari kutarisa kuti ndarumwa
narumwa bari kutofa ukatanga kutasa pane dambudziko unomwe munhu ari kutasa dambudziko une dambudziko randasangana naro aona zvatoitika izvi achitadza kusimudza musoro kuti atarise pana Jesu uye anomuporesa pane pana anomudika Mwari ngavakuitire nyasha ngavakusunungura ine zita raJesu amen. Thank you for watching. Like, share, follow, and subscribe to our social. What did you do, Muduri? Nokutisanganisa kwa vaticha. Ndafara nemuparidza atanga kuparidza. Sinobva zandirangaridza. Apane mwe muimba akaimba musambo werege inzi lakitube. Akamva imba akati, kwese kuri kungotaurwa nezverege. Ukapinda mutsiti muri kungotaurwa nezverege. Apapi pawafamba pari kungotaurwa nezverege. Ako isusu tomba tati kudiko. Atomba tati kuti waisi kungotaura nezvegospel raKristu. Atofamba naro chingwenda kwese kwese. Taura nezveJesu Kristu. Vapurira pamberi. Yedza nezvese zvavaigona akuti vamise musambo iwoyo hatinya kupane vamwe pandiwa yaPauro havadari rwika ivhangeri havachida kumisa chiprofita asi ivhangeri asi vanogona kurimisa vakakundikana amen anobvapurira pamberi anga ati you can change the time ungachinje maridziro erege aungaiplay zvakapora aungaiplay nemutsendo asi anenge achingorova rege augone kuti uchinje meseji yacho zvakafanana nezvitiri pano kuna pisi vangu divine havana chibata zvine simba akobva kwati efisi vangu havanobva varibata zinyoro zvavo asi meseji haina kuchinja hatikachange the message haina mugospel iri takutaura nemwe munhu madekana ano pane umwe munhu adyiragwa kunyara anga asiri kuda kuwapa nzvimbo ino manherano anga achitodhauta kuti ndoenda here achimbangotonzwa nemwe munhu achimbangoti ndakuenda rega ndikuudze mudikani apane umwe mukana akatobvumira mukomana kunyara asi akazotowana muchato asi ari kutoenjoya marriage asi pane umwe munhu auya pane umwe munhu adyiragwa kunyara achiuya pano asi nhasi ari kuzochata naJesu ari kuzoita mahwekwe naJesu ane uri muimba yako madekanano handiri kuti uya pano hauya kuzoita mahwekwe naJesu hauya kusangana naJesu handichakumbira muverengi weshoka uya ndiverengere takumbira kuverengerwa John chapter 14 verse 1 to 7. 14 kupapa verse 1 kusvika pa 14 moyo yenyu irege kumanikizwa tenzai kuna Mwari mutendewo kwandiri mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji zvokugara dei kusaiwa kudaro tingadai ndaikuudzai nekuti ndinoenda kundokugadzirirai pokugara kana ndaenda ndokugadzirirai pokugara ndinozouyazve ndichikugamuchirai kwandiri kuti apo pandiri nemi migopo pandinoenda unopaziva nenzira unoiziva. Tomasi akati kwaari, Ishe hatizivi pamunoenda, nzira tikaiziva seiko? Jesu akati kwaari, ndini nzira nezokwadi neupenyu, hapana munhu anouya kuna Baba asino kwandiri. Dei makanga muchindiziva, mungadai maizivawo Baba vangu, kubva zvino munovaziva makavaona. Filipo akati kwaari, Ishe tiratidzei Baba zvigotiringana. Jesu akati kwaari, ndakava nemi nguva refu yakadai.
Filipo wakati